Mapurisa eZimbabwe Republic Police aissued statement yevideo yaiseculated mastreets esocial media yemukomana anonzi yaWidzo airova mupurisa achimupurira pasi. Muri yeZimbabwe kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZWitness TV, yandinodzoka nema-updates andinenge ndichisangana nawo mastreets esocial media. Muri yeZimbabwe ndinoti kana kari kekutanga kusvika panapa ingobayawo button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe nema-updates andinodzoka nawo pano nguva nenguva. Uyo musakanganwe kufollowa our Facebook page redu rinonzi ZWitness TV. So muri yeZimbabwe I'm back again nekanyaya kandinako ka-update kandinako kenyaya yemukomana yaWidzo uya ambotenderera pamastreets esocial media achirova mupurisa. But eZRP yazoburitsawo statement ichitaura pamusoro penyaya yemukomana yaWidzo. So eZRP yanyora iyo ichiti video iri aiwa ndere muna 2023. Nyaya yemukomana uyu yaWidzo uyu aiwa yakatoitika kudhara, asi yaWidzo akatowana mubayiro wake kuburikidza nemhosva yaakapara. Haisi nyaya yaiko zvino, inyaya yakatoitiko kare yazongodzorwawo mumastreets esocial media. So eZRP yanyora iyo ku-X account kwavo kuti reference is made to a viral video circulating on social media depicting the assault of a police officer. The eZRP wishes to inform the public that this incident occurred in January 2023 in Harare. The suspect responsible for the assault was arrested, charged and taken to court. The eZRP assures the public that justice was served in this matter and the case is now closed. The police reiterates that anyone who tries to interfere or obstruct police officers in the lawful performance of duty in order to maintain law and order will face the due consequences of the law. So muri yeZimbabwe ando mashoko anyorwa iyo neZRP ichiti aiwa video iri ndere muna 2023 January. Nyaya yemukomana uyu yaWidzo yakatofambirwa kare. yaWidzo akatorwa akaenda kumatare edzimhosva akaripa nyaya yake. Uyewo vanhu vaya vachazotraya kurwa nemapurisa vari paduty kana kuti vakapfeka uniform, muchazvionera, you will face the consequences. So muri yeZimbabwe eZRP yazongoclarify ikati aiwa maya kavideo aka yaWidzo uyu takatodhila naye kare. So muri yeZimbabwe musakanganwe kusubscribe, kulike nekushare. Ngatisanganei munyaya inotevera.